don't masquerade. Don't tell me. Yo, hapana chinja unovarisa. Hapana chaunovarisa. Yo. Yo, hapana chaunovarisa. Kumusha kwako ndekupi yo. Yo, iwe. Takutoa mtima uto. My comrades. Kani. My comrades. We are warriors. Mauto. Excuse up. I said you are Syrian. You are Syrian. Auxiliary ndi api? Yo unasema auxiliary kandi oza kusakuyo. Ndio UNC yo. Auxiliary. Uri komisa wanu. Auxiliary. Uri komisa wanu. Wani. Mikosho yako. Yo sha unozitaurere pamberi pevakuru vako izvo zvokutuka izvo vanofungidza. Yes, I declare. Nditaurira kuti mumbare munomu ndiani akakumirira mumbare munomu kubato rako iwe kubato kwako bato rako ayo. Never ever ruled by the being fear or failure. You that my comrades. I tell you to you. I guess your passion. Unonzani? I guess your passion. I tell you. You understand how you nosenza kupi nosenza yes please unachitupere mdale Shiba chako chakanyoronza kuti usaona kuti ndimombe kufura zvonofunga mukosho wako handitongi namakunikani imi muri vatengesi mimi makabvira kutengesa nyika kubva kudhara. Yes please, you and one of this guy. Which guy? Inini manje? Yes. Iwewe no uyu. Muriatengesa nyika. Munoda kana kusada. Mulimadza kutsaka mimi. I tell you. Yes. Wakabane kupi mdale? Wakabane kupi? Pamba penyi panamba anu mbali muno. Panamba anu. Aunyale nezo unotaureza. I caso bash. I have my powers of to declare. Una powers. You know that kind of sounds good. I tell you. Mkoso for you. Shaksumuza. One of the time. Wherever you don't talk to say you were no Sumda. You were no. Uchitechi. Unangwana unesimba racheri. Unesimba ere mdale. I declared. Do you know me? We don't. I said, do you know me? Of you. Do you know me? Do you know me? You don't have a fixed abode. You don't have a fixed abode, and we don't. And we will not accept whatever you're saying.
iwewe kutoka kwani inini we don't have a fixed support. nani basa kwake ndekupi kwe basa kwake ndekupi kumdale basa kwako ndekupi we unongochironga ndati ndotozoti aushikwanise go kwaruda ndoenda kubini iwewe basa kwako ndekupi ndati go wherever you like. Sha pana kwa tuende. Makomrades. Makani atisi makomrades. Yatangira papi nyayo. Atisi makomrades. Yo usimkomrade yo mdale. No shoresa nyike yo. Yo no shoresa nyike yo. Iwe no shoresa nyike yo. Wadzera sandipusha ndinokukwadza ona ndini ndinokukwadza aika ndiyo unenyike adude wozodi aurowe mdala unoshoresa nyike yo usatita zvaurikuita mani zvaurikuita zvatitobozvida. You are a useless piece of nothing in this country. Just know that. Chenda kumba makomrades ana usimkomrade. Yoenda kumba yo. Chenda kumba mdala. Chenda kumba. Kumba kwani? Kumba kwako. Ana imbo wakonorara msiko. Ndo zvoda. Unorara msike yo. That is what I want to say. Yo mdala. That is what you want to say. That is what you say. Iwe ndo zvoda utaura yo. Wana utaura uti. Very bad. That iwe ndo utaura uti. Warasa biara. Warasa boss utaura zvisabasa. Pachi political commission. Kosho kushedzera ndati utaura zvokupenga. Mune hurero. Mupi? Abasi babawa kabana. Wadi kubura pa. Kurosa nani? We have got the support. Inokutsika. Hatombokurowa. Nditsike. Samurove. Start now. Start now. Start now. That if you are serious, first and last. For about what? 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 That is for about what? For about what? What number do you originate from? That